sei ndisisiro message una Mnangagwa ndine kwa Makanda zita vane naro ndine kwa Makanda ndutara ndiri no Cape Town taraudzwa kumusha home is the best but ari kunodzwa musha namamira zvakaita vaMnangagwa ndava vachipfeka mabhegi avo vaende kwavakabva kunyika kwavo kuZambia uko haasi muZimbabwe Mnangagwa haisi mhosva kunzi akapuhwo access naMugabe kunzi auyewo agaro munyika medu bari zvatotiporongera zvinhu wese ende haana kana tsitsi nevana veZimbabwe haana kana tsitsi nesu because iye haana ari kuita looting because haasi munyika medu anything comes kwaari haana kana care nesu because ari kutoluta kunyika kwake kuZambia ndekwaari kugadzisa upenyu nemufamily yake whatever zvari kuita hatinei nazvo isusu handiti but ndaitotire tiri equal muZimbabwe maonekwo mabasa maonekwo mari inotenga vanhu voona zvekuita kana ndikushamisira ndikuona mahwindi ava kuti zvoni this is story right isi toenda kumabasa isusu tajara kurarama upenyu edu atinorarama maziso upenyu kuti munhu agonotenga toothpaste agonotenga toothbrush ekukwesha mazino autesa mazino acho akaita yellow fanenge chikonga chefodya mabhurugwa acho akapfeka wacho tsvina vachingoita zvavo zvokunwa kambwa vanenge vachiita zvezvi vanoti life vanosvika kupa machenda I think the most people ndinovaziva vari pachaji vari pana rizeni pachaji ofisa vamwe vaitaura tsvina ndakashanda navo chiwindi awazi windi chachaona kubvunza even paifreeze kunzi ainzi nyange nzou kauti Ivory Coast kubva paifreeze even pacharge office the people that know me handine musindo skena handina mota yarwa nemboma nepolisi renzi Ivory Coast I think vachizhinji ndikuona vatoripo ndatoona macho 3-4 mamafaces kuti handini ndiri kumuziva munhu vachiri kuita chirombe chechena nhasi choramba vachiita chiwindi kunzi vagadzirwe nyika namudara Geza vaya zvakanaka hakuna munhu achamira saGeza by now kana saeji yaGeza yeye haasina achada mulife make but ari kutoda kugadzira upenyu hwedu isusu negeneration ndiri kuteera kuti zvinge zvichitinakira isusu but vanhu vari kupikisa ivo matendero zvari kuona Mnangagwa nemachikeni naronda chidopuwa nematiesa anzano PF ndizvo pamberi naMnangagwa aiwa kulendi taneta shamari tine new generation kubva kuZimbabwe vafana vechidiki ma1920s vadhiraivha maUber kuno kwanobva kuZimbabwe achinziva uende kubasa basa chanosvika achidhiraivha Uber aite 3-4 days ari pabasa unochinzi abayiwa nepfuti arobva abayiwa nebanga amuchipatara unga upenyu here uhu vanhu veZimbabwe poerera muSouth Africa kazhinji handingataridze dzimwe nyika dzasiri ndikutaura zvemuno especially kwandiri kuCape Town maZimbabwe vari kufa ende vanhu vari kutorobha maUber uno vari kutageta maforeigners unoona wanesa rangu nanera kuchiforeigner chete uzatopa unonzi ndorobha wateswa banga nateswa pfuti sausi upenyu ati kurarama tino kuSouth Africa tada kudzoka kumusha vaMnangagwa ndavatiregerero please vese vasiri kusapota revolution yaiswa naGeza yandoti muri mastupid muri mbwa dzevanhu ena Mnangagwa wacho uri very stupid nemakurira waita hautonyari izvo watounyana face lafanira magaro kwenhingirini magaro kwenzou uchiri kuita hunhu uri kuita iwowo kana pandi ndoteerera maspeech aMnangagwa ndoti hautoteereri speech yaMnangagwa Mugabe it was better wokuti kana even Mugabe kana paspeech chiraita hake zvakaipa Mugabe but Mugabe it was better 80% than Mnangagwa Mnangagwa you are very useless kana speech yaMnangagwa nditeerereni chinya ndinoteerera matuzvi matakanyanya waya Mugabe kuti kana achitaura wainzoteerera speech conversation kubva painotanga kusvika kwainoperera uzati ndibaba vari kutaura chero ane zvaitadza zvake but Mugabe it was better is I know Mugabe every year mvura yapanenge yakunonaya vanhu kumusha vaiona mbeu ma10 kgs vaipuwa fertilizer bag grade top nebag grade D vaipuwa mascochkari taipuwa magejo zvaizodzvanyira zvo nemasabhuku vaizotora zvakawanda but Mugabe aiwinza zvinhu ngurinza rerano akaitambira Old Vision vaipuwa mafuta hupfu beans boga wiki zvaibva kustates vanhu vachikritirwa mabasa chinzi kesifani chienda kufood for work chinogadzira rudi kuvhara mapoto unachipuwa mari every week mari chitobva kuhurumende but bva pakai Mnangagwa zvisati nabva tambozviona chii chaari kuita Mnangagwa must go to hell hausi baba hausi president iwo ndotonyara kutonzi ndobva kuZimbabwe ndobva kuZimbabwe asi chazive Mnangagwa neumbwa hwake ndiani chero nekamwana katori mudumbu kasati kazvarwa kana zati kuna Mnangagwa it's useless dhomu rababa rakadarero tori dii Mnangagwa ndarove pasi pamberi naGeza nenyoka yemabhunu vamafana vese vari kungohukura pana tumbu havatozivi kuti pfuta chinobatwa sei havatozivi zvese izvi vanongohukura vaitafanira kushure kehuku taneta nazvo mani izvi kuti tiri kura hatina zvatinokwanisa kuita
Tatombotira tumbera paembassy kuno Cape Town uno chimuda asati pane vanhu kuno kuvanhu vatori focus nokutsvaga mari. But adodzoka kumusha muno musina life yatikurarama muno South Africa. Zvakatooma wese. Home is the best but hakuna madzokero kana iro zidhambitana nachiripo. Anyway, odi yangu yarebesa Kulen. Mfesi ndavha ita plan kuti aende.